Welcome, welcome, welcome to my life story. My name is Tafazo Mukomana Wepakwelana Pakwekwe. So, zvakatangira kupi? Zvakatangira necheku NUST, chirova electronic engineering zvako. But anyways, background yese ndichazokuudzai later. Regandikuudzai batiri right now. So, izvezvi tattoo rova smash redu takutoenda kunoroora pakutangira pekutonoroora ipapapo kuona chi ndakanotora kam right ndinokukama musoro nyatsonitarisa right ndakarova mabonfena anyways bottom line rega munyatsoona kuti ndakafamba sei right so titongopedza 1-2 titoenda zvedu kumota tiende kuweza boys chana kunhu kwataenda but anyways kuti munyatsoona smats ranga rakarova ipapo rega ringori wakaoma konfera takanobisa right ndinuyo onekana smell yandirikurova munonyepa boys anyways right takanoteso GD6 yange iri pamberi tatinika running sinekombi atasombona zvakawanda boys zvatingorana boys rangotichi kaslogan zvemuti zvekusimbisa mukomana bhoza anenge rutorwa manhanga ipapo but anyways chione manichi mota dzedu takunodzika angari makombo dzongo taitomboita tichitombouruka boys kuti makombo aspidi akunze goma asinangira mushe but anyways kana museve wada nyama boys kana museve wada chi kana museve wada nyama but anyways andakukudzaika kuti bhibhi rangu chi raiza rinonzi atiyesu kwati kutoenda kumusha kwavo atiudzika chichika paefamba kana museve wada nyama pasi chichi takanosvika chi apotandopa takanotambirwa paipaichi chinopinda mumba onekana kastep kacho step kacho boys ndakarira escot vana mudhara vana sekuru vana tsano vana boys unoona here kalili amongst the thorns local sister kangu tanatswa but anyways kakakutadza kukura mastep siyanenai that's the bottom line yes adeline uyo wamuri kuona ane red uyo akatakura mabegi kane hunhu kawana kuti akakanisika tinhwe munzi patakura chidiscussion chemari kuti nyaya dzanyu dzizofamba sei taichizonobvisa mari tizonochema kuza tizongochema sana bodzi tiri vana venyu chichichichi nzwa munzi kadiscussion apa wait for chapter 2 Permission granted.